kuuya kuna Jesu daitisina John chapter 3. So the movement yakaitwa na Nicodemus achiuya kuna Jesu ndo inotipa this beautiful paragraph, this beautiful passage. Actually, one of the writers wandonofarira anoti there is no chapter in the Bible that is sweeter than John chapter 3. Anototi in this chapter anotoita the chapter of all chapters. Nemake kuti anoti mukati me chapter of all chapters mune the verse of all verses, the text of all texts. John chapter 3 verse 16. Nokudaro Mwari wakadanyika kuti wakapa mwanakomana wake kuti ani nani unotenda kwaari areke kufa asawe neupenyu usingaperi. Saka mashoko akataurwa achitaurwa kuna Nicodemus who had made a step to Jesus achiuya kuna Jesus. By the way, one step yaunoita uchiuya kuna Jesu brings new chapters in your life. It brings new chapters even in the life of those people who surround you. So it was a step yakangoita Nicodemus kusarudza ndakuda kuya kuna Jesu. And we have this sweet passage, this sweet chapter of John chapter 3. Ndo painova yanyorwa. Ameno dikamwa ukauya kuna Jesu machapter upenya anochinja. Anochinja ameno dikamwa. Your history changes. Even your future changes. What was known of you and what will be known pamsoro pako in the future changes. Jesus has the power and the simba rekuti shandira chitipa upenyu mutsva. So we have got Nicodemus achiuya kuna Jesu. Ndo patinosvika pana John chapter 3 verse 1. And his narrative, his life narrative was changed. Now, kana tichitarisa vanhu vaMwari, Nicodemus achiuya kuna Jesu. Zvakakosha maybe kuti timbotarisa kuti who was Nicodemus? Who is this man? Who is this man to such an extent yekuti vanyori vanoti vachisundwa nemweya waMwari kana uchida kunzwisisa nyaya yeruponeso dzidza paconversation yake naJesu. Zvinoti this man is not a small man. And let me also say, whenever the sinner encounters Jesus, something happens to the sinner. The very moment when a sinner meets Jesus, praise God, hallelujah. When the sinner meets Jesus, something happens. And this is what we learn from the story of Nicodemus. He met Jesus and he became a different man. He became a different man. So, who was Nicodemus? Nicodemus was a member of a council of 70 elders, which was known as the Council of the Sanhedrin. Dare guru raiona nezvekunamata. Raivongorora nyaya dzekunamata muIsraeri rainzi reSanhedrin. Ndo rakanga rine maipinda maigara murume uyu wainzi Nicodemus. Zvimwe zvekare zvatinodzidza pamusoro pemurume uyu. Nicodemus was a Pharisee. Kana ndichiti muFarisi hazvina kuti waiva munhu waifarisa kwete. Nicodemus waiva zvekare mukati meboka revarume vaiita zvekunamata vainzi vaFarisi. These men were serious men per religion, serious, committed, devoted men. But tichatarisa nezvavo imbomirai zvishoma. Chii chimwe chatinodzidza pamusoro pemurume uyu wainzi Nicodemus? He was a rich man. This man was not a small man. Nicodemus his name was a big name in the church. Waiva munhu akanga aine zvinhu zvake. History inoti, vamwe vanyori vachitaura, vanoti upfumi hwake hwaive hwakawanda zvekudaro zvekuti Nicodemus aigona kufeeda nation yeIsrael for 10 years. That's how rich this man was. Chimwe chatinotaurirwa nevanyori vehistory vanoti ivo hanzi nemumwe munyori hanzi his riches could have been 3 times more than the riches of the nation of Israel. So this man angari mbinga yapamazuva iwaya. He was a rich man, but despite kuti angari mbinga, despite kuti angari muSanhedrin, despite kuti angari muFarisi, this man made a step towards Jesus. Akauya despite the status. All that status yake murume kana tichiverenga ndofunga munoziva makambosangana nevaFarisi vaive nedambudziko naJesu.
vaFarisi had a problem with Jesus, but this man anouya kuna Jesu, ndokuuya usiku kuna Jesu, ndokurasa status kuti I'm rich, ndokukanda pasi, ndokurasa status kuti he was powerful, ndokukanda pasi. Apa pano chidzidzo chatinodzidza hama dzinodikanwa vari kuteerera vakafuma vose. There is hope for you. If Nicodemus the rich man came to Jesus, then even the rich of our time, they can also be saved if they make a step towards Jesus. Kana vakauya kuna Jesu. Saka Nicodemus, a member of the Sanhedrin, a very rich man, and at the same time a Pharisee. Sangari mukuru wezvekunamata. But my statement at Jesu pamusoro pemukuru wokunamata anoratidza kuti pane zvizhinji zvatinofanira kudzidza. Nekuti Jesu, if I can say he akaita unfold the theology of heaven kuna Nicodemus, wakabuditsa nzira yokuponeswa kwavanhu pana Nicodemus. Tiverenge munhu waMwari, tifambe tose panapa, tiri pana John chapter 3. Tega munhu waMwari, tanga pa verse ya 1. Eka rova paiwapo mumwe wavaFarisi wainzi Nikodimo, waiva mukuru wavaJudha. Come on. Uya kwaari usiku akati, Rabbi, tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Tinoziva kuti muri mudzidzisi wakabva kuna Mwari. Kune munhu unogona kuita izvozvo zvamunoita. Muri kuona here sanganira mirako munhu waMwari. Mirako uri kuona here kuti Nicodemus ari kubuditsa kamwe kachidzidzo. Ari kuratidza kuti Nicodemus was a follower of Jesus. Ndo zvandiri kuona panapa. Ende paaifollowa Jesu pari kuiswa pachena kuti aiona zvaiitwa naJesu, mabasa esimba ari kunzi mamiracles. Ende ndoti muzive kuti pamazuva aya kwaive nemamiracles aitoitwa nevamwe. But mukomana uyu akagona kudistinguisha, kuti akagona kupatsanura zvechokwadi nezvenhema. Vakaropafadzwa even in our time. Vanoongorora religion, vanoisa mabinocular pareligion, vanoita x-ray pareligion. Aina ungotenda zvese akaona kuti zvaJesu zvasiyana nezvaiitwa pamazuva aya. Ndokuda zvasiyana. Inzwa kama inodikanwa. You need to do an x-ray of a religion. Hakunongogara uchiti nemhaka yekuti ndo chechi yatakapinda namadzibaba edu. Kwete, hazviponese. Do an x-ray, a spiritual x-ray, more of a religious analysis. Uongorore kuti ndizvo here. Saka Nicodemus kwakuona kuti pane zvataachitenda mazuva esa, zvatairarama tiri mazviri. Because he was a Pharisee, ari mukuru wezvekunamata. At the same time aiona mukati mesociety vakomana vaimuka vachinzi vaprofita achitarisa, ndobva aona zvaitwa naJesu zvakasiyana. Zvakasiyana zvinhu izvi. It's not all about just religion. Pane zvakasiyana. ZvaJesu zvinekeitirwo kazvo. Zvinoda kuti ugare pasi. Haikuna ungotenda zvese. Paungana vane nguo dzakati, vane mweya womhanya ikoko. Paungana avhura kaministry chakadaro womhanya ikoko. Vanatsika mutanda, jamba mutanda, bata mutanda, vachiwanda womhanya ikoko. Teeresa munhu waMwari. Do a spiritual x-ray. Ongorora zvinhu izvi. Amen. Poneso, wachaponeswa, wachapinda mumazambara edenga. Havana kungotenda zvese. Hakuna kungotenda zvese. Amen. Kuna kutenda. Saka Nicodemus wakaongorora akaona this is genuine. Compared pane zvandaisimboona zviya this is genuine. Hazvisi kuitwa kuti munhu asimudzirwe sezvatakuona mazuva ano. Hazvisi kuitwa kuti munhu apiwe mbiri sezvatakuona mazuva ano. Izvi zvinenge zvaMwari izvi. Onaka munhu waMwari, tarisa mateachings, madoctrines, maise paspiritual x-ray, Bible up. Wotarisa zviri kuitwa muchechi, woongorora. Saka akaona zvikanzi hakuna vateereri munhu angaita izvi. Asi regai nditiwo zvekare, imwe problem yandiri kuona pana Nicodemus yekuti dai akazviita pamazuva ano aigona kurasika. Because ari kuti ndaona nemamiracles amuri kuita Jesu, kuti imi muri munhu akabva kuna Mwari. Now mazuva ano
kozara mamiracles. Ukaita zvekutamba, Satani unozama kurasisa kunyangwe nevakatsanangurwa. Saka zvakunetsa kuona. Saka vakaropafadzwa vanozembera pashoko, vanoti tichatenda in thus says the Lord. Nokuti vanotenda kuma miracles vari padhuze nekuraswa, vari padhuze nekunyengerwa, because the devil specializes in the last days in doing miracles. He specializes in doing miracles. Saka Bible rovha rati Nicodemus akauya kuna Jesu. Verenga munhu waMwari wapa vhesani. Verse 4. Verenga tinzi. Nicodemus ndobva ati kwaari. Verse 3. Yes. Kana munhu asingabereki kutya haangagoni kuona ushe hwaMwari. Unoziva chii munhu waMwari? Ndabva ndaita mubvunzo. Sangana naMwari. Ndaita mubvunzo. How can Jesus ndibatsirewo kunzwa. Fundaiwo neni. Jesu anoti kune munhu ari kuita zvekunamata, agara achiita zvekunamata, anoenda kuchurch every day, ovati munhu iye anofanira kuzvarwa patsva. How can a man be born again? Ndiye akatozobvunza. Jesu akati munhu anofanira kuberekwa patsva, but Jesu ari kutanga ari kudzidzisa munhu mukuru, achimudzosa pasi paECD. Iye achitoti ndozvandotoita zvechechi. Anga ari munhu wechechi ka. Saka Jesu ndobva ati you must be born again. Munhu anofanira kuberekwa patsva. But how can you say such a statement to an accomplished Christian? A Christian who is accomplished, an elder, a preacher, a teacher of the law. How can you say that? How can Jesus say that to an accomplished Christian? Gatingomanya munhu waMwari. Pana Matthew chapter 23. Toda unodongorera. Ndopa panamboti gatimbohenge pfungwa yekuti he was a Pharisee. Timbonotora pfungwa Jesu achitaura pamusoro peboka rakanga richibhilonga murume wainzi Nicodemus. Boka rakanga riri boka rake, revarume vaaiswera navo. Ngatimbonzwai kuti Jesu anoti kudii munhu waMwari. Pana Matthew chapter 23 tichadzoka zvekare papfungwa yatabuditsa pana John chapter 3. Dzika famba munhu waMwari. Verse 25. Mune nhamo imi vanyori navaFarisi. Muri vanyengeri imi. Nokuti munonatsa kunze kwomukombe nendiro. Asi mukati muzere nokukara nokusazvidzura. Imbomira wakadaro munhu waMwari. Uri pavhesani? Verse 25. Rega titsvage English version munhu waMwari. Pane zvandoda paEnglish version panapa. Rechishona riri kuti imi muri vanyengeri. Ndozvavaverenga ka. Rega tinzwe panapa kuti kuEnglish version inombobuda ichiti kudii. Saka tiri pa chapter 25. Ndopa tiri pa TV pa. Tiri pa Matthew chapter 23 verse what? Verse 25. Right. Ndauitarisana nechirungu panapa. Now verse 25 inoti yo. Woe unto you scribes and Pharisees. Rova raenda pambere. Hypocrites. For you make clean the outside